madokachere mabuja tauya dzanyasi zuva ro12 mwedzi uno wakakunguru. Tiri kutandano kunyepai kuti bato CCC raita mureketo waro nyasi wakaringana nozviri kuitika zvosarudzozvi wakagoramba wachitsinhira kutoti zeki iri kuita mutsepwede isiriyo pabodzi pono kutoti zvairi kuitazvo zvichaita kuti vanhu vamuke chibhepenene rimwe zuva. Wagoreketayo kutoti zeki ikaramba ichiita zvairi kuitazvi zvinogona kupedzisira zvasaya basa zvosarudzozvi, asi waramba wachindotsitsira pokare kuti wakurudzire vanhu kuenda konyoresa kuvhota nokutoti ndo zviri kutoda kuti zviitike, kuti vanhu vakavhota wakawanditsa zvinoita kuti zvinhu zviite zviri nani. Tiri panyaya dzokuvhota zeki yagoreketayo kuti yavhura pokare vanhu kuti vaende koringa zviri mugwaro rovavhoti rinonzi pachirungu voters roll. Wagotiwo kubva zuva rosvondo kusvikira zuva ro26 mwedzi uno vanhu vanofanira kuti vaende nzvimbo dzavakanyoresa kuti vachaenda kovhotadzo. Wagoona kuti paribe kukanganisika chere kunyorwa kwamazita avo kana zvimwe zvakadando haidi, endai koringa mucheke zviite zvakanaka, zvireke kugovhiringa zvakawanda. Nyasi Job Sikhala naGodfrey Sithole kwaiva gopuwa imwe mhosva itsva dziri kunzi idzo wakaita kwaipo pawagoita zvinhu zvokunyatsime zvaita kuti wasungiwezvo wakatadzisa mutemo kutekaira zvakanaka. Heno kuti ngoro yomutemo yenge iri kumboendepi nokutoti ipapa zviri kutoita kuti ivo watadze kubudirira mukupuwa kwavo nyaya dzeumbero. Ipapa zviri kutorwadza kutoti kodzero dzavo dziri kuramba dzindovhiringidziwa paribe kana ari kureketa nozvadzo. Womutemo wakuruwo wanofanira kunge vachirandutsira wari kutokudzurira kugutsurira kurwera manja zvichiitikazvo. Rekai tigoringe kuti zvicharamba zvakadando chere kana kuti zvichapera. Nyaya yozeki yamotoziva kutoti pakaita kunyangarirwa mabi angu, makomishina matsva agoisiwa aya ari kuita kutanikiwa pachena chaipo. Vanhu vari kuramba vachindoferefeta nakadzitape nevamwe vakanomasimba anonzero dzokuita zvokufirefetazvi vari kuramba vachindoferefeta. Kureketa kwanyasi kwaburika kuti kwai Roswita Marutare anga aribe kunyoresa kuvhota, zvobva zvaita kutoti zvihwadze chaiko, ende zvakanakira kutoti munhu wese anokwanisa kundoona padandemutande kuti wakanyoresa chere kana kuti uribe unyoresa kuvhota. Ipapo kare kwai agonzi akabuda mudumbu ribodziro nomunyori mukuru mubazi rozvomutemo Virginia Mabhiza. Ukaona pakaita kudando woziva kuti pakaita kunyangariwa pakare. Ipapa pakare wamwe wakaisiwa ndiShepherd Muvhiri munhivi pabodzi pona Catherine Mpofu avo waisenza kudare reparamende. Ipapa vanhu vanosenza kudare reparamende nemamapazi ehurumende, bumbiro romutemo rinoramba kuti wagosenze kuzeki. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ivo ndo vanhu vaitambira matsamba aiisiwa okuti vanhu vanenge vari kuda kuti waite makomishina ozeki wanoenda koisa matsamba yavo ikweyo. Ndo vanhu vabodziwo wagoisiwa pakare kuzekiko. Otoona kuti manyongori ega-egani. Heno kuti chirongwa chacho chicharamba chidai kusvikira rini, tamirira kuti chivhazhaire manje zviite zvakanaka kune vanhu vese munyika. Kuno imwe vhidhiyo yagoburika wachidiki wobato ZANU-PF kwaMutare wari kuita kunyirana kusvinu. Ipapa kwai wagonyirana nonyaya yekuda zvigaro nokutoti waringana nyaya dzosarudzo dzogore rinouya. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinoita sei. Apa wamwe watsano wakutoita kahwarawa waburika wari kureketa kuti wanenge wari kuti pasinaye wanenge wari kureketa kuti ngaaurayiwe. Imiwei wotoita kusaya kuti kohokonai. Heno kuti mapurisa ane chaachaita chere ticharamba edu takaringa, asi tinoziva kuti zvakadari izvi wanowanzoringa kusaiti. Dare romakurukota amunangagwa ragotiro rinoda kuti gobenhutsa mabhodha gezi pokare magreen bomb aye. Pakaita kunyangariwa hwendo huno wandoti hawo kwai munhu anoenda komba anenge achida, anenge asingade kunenge kusingamanikidziwe munhu, asi tinoziva hedu nyaya yacho
kwavanenge vaendako wacho pane pakaita kunyangariwa, vanenge vachidzoka wakaita kuita kupfekedziwa chiheno kuti usu hwani hwavanenge wakapfekedziwaho kana mweya upi unenge wagara pari bagoziwa. Tiri kufara kuti dare ropasi nyasi ragopa mari inoita mamirioni 3 kune umwe hama yakagwarashiwa nopfuti zvakaita kuhwadza chaizvo nomasoja. Ipapa kwai makurukota anoringa nezvemapurisa pabodzi nemakurukota anoringa nezvemasoja pabodzi nemapurisa anofanira kuti abhadhare mari kumunhu uyu idi zvakaita kunyangariwa. Tiri kufara kuti womatare wapa mari asi tiri kurwadziwapo kare kutoti ipapa imari yenyika inenge ichindobhadhariwa. Dai wari kumbovanangisa pfutidzo dzichibva dzaita kuwananga iwo homwe yawo zvaita zvakanaka. Regai tigoringe kuti zvicharamba zvidaro kusvikira rini. Kwabudika tsamba apo kare kubva kuno vanogaya furawa nezvimwe zvakadando kuti mutengo wezvinhu wakuita apo kare zvokutoti chingwa chakutoenderera mberi nokuramba chindokwira. Ipapa apa pakaita kunyangariwa. Regai tigoona kuti zvinopera sei, asi kana zvikaramba zvakadandi kunenge kwakutoreva kuti chakutojika nowashoma shoma wanewo mari yakati reperepe ndo wanenge wakundoja wegani. Mutungamiri weAfrican Development Bank Akin Adesina ari muno munyika yanyasi aenda koringana naMnangagwa pabodzipo naMuturi akagoti iye akabvuma kuti agoende pasi rese achireketa kuti Zimbabwe ikanganwe nekurekererwa nyaya dzechikwereti chayakakwereta. Ipapa tichagoringa kuti zvinenge zvichipera sei nekuti iye ari kureketa kuti nyaya dzezvikwereti dzinoita kuti Zimbabwe itadze kubudirira kuita zvakaitawo dzimwe nyika. Regai tigoringe kuti zvinopera sei. Wamuturiwo waburika nyasi wari kureketa kuti mastoro ari kutengesa zvinhu nomari dzokunze kwenyika basi wanofanira kuti wazvirekere nokuti mutemo unobvumira zvavari kuitazvo. Taakubenuka pokare mugore 2008 pawanga wakutoitawo wachitenderera mastoro ega ega kuenda kotenga zvinhu wanenge wari kugara watonyepana kuti nyasi tiri kuenda kotora zvinhu kwakati, mangwana tiri kunotora kwakati, wachifamba wachibva waenda kotora, wamwe wakatobva waita kuzadza dzimba chaidzo nomidziyo yawanenge watenga mahara iwayo. Pakaita kunyangariwa. Regai tigoringe kuti zvinopera mushechere asi tiri kushira kuti zvireke kukuwadza zvakawanda. Nyasi mutambo wekiriketi Zimbabwe yahwina ichitamba nechikwata choJezi yahwina nomumhanyi inoita 23 pamutambo yawo yoma T20. Izvezvi wakuenda kuzvikwata zvimwe zvitatu zvavanenge vachirwisana nazvo. Regai tigoringa kuti vanenge vachiita sei. Ngatiringedzo pasi rese. Kwai kuSouth Africa kuno mumwe murume ano makore 24 akadonha kundogwa nokubva atopfira pabodzipo amwa chibhodhoro chese chohwahwa Jägermeister aidi. Pakaita kunyangariwa. Kwai mudiro wawo mupetayu ndo waita kuti wapfe watsanwa. Unotosaya kuti kohokona munhu ubva waita mupeta ubva waita kutoita makwikwi ekuti gationa anoita zvakaita kunyangariwa chaiko. Idi mweya wawo ngauzorore mugare ino zvawakaita zvinhu. KuZambia sondo rino kwaendo kunenge kuino musangano nyika dzomuAfrica wapakati pogore. Tagoringira kuona kuti vanenge vachireketa nozveikweyo. Kukinya chandiregerera. Kukinya wakuru weikweyo waakunadzirira manji kuita sarudzo haidi. Izvezvi chitima chawo chiribe anochimisa nokutoti wamirira kuti wapinde. Raila Odinga ari kufungidzira kuti angangohwina izvezvi kureketa kuno. Heno ticharamba tichiringa nokuti ndiye ari kudiwa nomutungamiri wenyika kuti ahwine. Regai tigoringe kuti wachazviita sei ipapo. Tinge chindokunyepai. Mari yokuEurope inonzi euro iya kwai yaita kugwa chaiko kutsvedza zvaita kuhwadza wazhinji. Kureketa kuno kwai yabva yatoenzana nomari yekuAmerica kureka kuti yagwa nozvikamu 20 chaizvo kubva muzana. Pakaita kunyangariwa. Regai tigoringe kuti zvichapera sei tikundoshuvira kuti zvireke kugoramba zvivhiringa zvakawanda.
Nyasi pabudika nyaya yokuti mwakaita mukurumbira wokumhanya Mohammed Farah kuBritain akareketa kuti iye akaendesiwa kuBritain zvokopokopo nopasi pemvura chaipo. Ipapa kwayanga nemakore mapfumbamwe akaseenzesiwa sonhapwa abisiwa kubva kuDjibouti akabva apuwa zita risiri rache iro rokuti Mohammed Farah. Aidi Mwari wave naye wamukomborere. Tiri papo zvedu mabuja tadifamira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.